Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your grace. Father, we thank you for your favor. Nokuti makanaka baba, nokuti makatendeka, nokuti muri mutsvene, nokuti munogona. Tinokupai mbiri, tinokuremekedzai nokuti makatendeka. Imi Alpha na Omega, wekutanga nekupedzisira, the beginning and the end, the mighty one, the God of Israel. All the glory, all the praise, all the honor belongs to you, for you are faithful, mighty and awesome. Takutendai nechipo chaupenyu Mwari, takutendai nezuva rinonzi nhasi, takutendai nenyasha nerudo rwenyu nokuti makatendeka mutsvene. Rikudzwe riongwe zita renyu rinamatwe nokuti mune tsitsi nehanya nenyasha noupenyu hwedu. Mazviita wamasimba ose, mazviita wakatendeka, mazviita Jehovah ono, mazviita wenyasha anogona. Take all the glory, take all the praise and honor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. A good morning to you, people. A good morning to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the blessing of the Lord be 13. I want to share the word with you, Nehemiah chapter 13, and I'll read. On that day they read in the book of Moses in the audience of the people, and there it was found written that the Ammonite and the Moabite should not come into the congregation of God forever, because they met not the children of Israel with bread and water, but hired Balaam against them, that he should curse them. Howbeit our God turned the curse into a blessing. Now it came to pass, when they heard the law, that they separated from Israel all the mixed race. Ndoda kuti unzwe reason sei vana vaAmoni nevaMoabhi vanga vasingafanirwi kuva pakati pevana veIsraeri. Chikonzero chanzi icho nekuda kwekuti madzitateguru avo Israeri payaibuda muIjipti chienda kuKenani, rudzi rwaAmoni neMoabhu rwakaramba. They did not meet the children of Israel with bread and water. Vanhu vakanwa mvura yemunana padombo, vakanwa mvura yakashandurwa pamara, vanhu vakadya mana, chingwa chavakapiwa naJehovha. Ndoda kuti uone zvinhu izvi. Sei shoko rati vanhu ava vanga vasingafanirwi kuva pakati pevana vaIsraeri? Chakatsamisa Mwari ndechekuti there was a way to feed the people of God along their way vachienda kuKenani, chisiri kudimension yemamiracles yemana kana mvura yepadombo. There were people who are living along the path, along the desert place. Vana vaAmoni nevana vaMoab vakaramba. So miracles aiitwa yaiva counter to people who were there. Mwari vavaitarisira kuti they will meet the people of Israel with bread and water. Ndikuedza kuti kudii? Pane nguva yekuti Mwari vanoisa vanhu mupathi youpenyu hwako to stand with you. Vanhu ivavo vakaregedza, but Mwari ari muridzi werwendo rwakusimudzai kubva kuEgypt muende kuKenani. Mwari haasi kuzoti chidzokai katirwisai vanhu ava. Ndo pakaitwa minana yekuti vanhu vakanwa mvura yepadombo, yaiva substitute yekuti varambirwa nemamwe marudzi aigara mudesert place. So uchaona kuti miracle iripo, mamiracles ari kuita counter marudzi akaresista with bread and water to give to the people or to the children of God vari kuenda kuKenani. So ndo pandakadiscover kuti Mwari unoshanda nenzira dziri munatural realm and the supernatural. Ndikuedza kuti kudii? Tine vanhu vanofungidzira kuti hausi munana waMwari, hakusi kuda kwaMwari, kuti vamwe vanhu vakuitire chinhu muupenyu. Unongochiti pamwe vashanda nemwoyo wavo, vashanda netsitsi dzavo. Yes, vaiva neright yekuresista sezvakaita vana vaAmoni nevana vaMoabhu. Mwari ndokubva aita a miracle. Or the Bible reading is coming from the book of Nehemiah chapter 13. Ndikudataura pamusoro pe2 ways how God can minister into your life. Number one is through men.
That's why Bible rati pakaverengwa bhuku pakaonekwa kunze vana vaAmoni nevana vaMoabhu Nehemiah 13 havafanirwi kunge vari pakati pevana veIsraeri nekuda kwekuti havana kuofa chingwa kana mvura kuvana veIsraeri pavakabuda muIjipti kureva kuti yaiva imwe generation. Saka Mwari ari kuti vanhu ava havafanirwi kunge vari pakati their enemies. Ko vanoita maenemies sei naye Mwari kana makazoofa vana venyu mvura yepadombo vakadya mana chingwa chakabva kwamuri? Uchaona kuti the first preference yaivapo yaiva in the natural realm to meet people who can stand with the mission of God concerning the move yana veIsraeri kuenda kuEgypt. Chandoda kukusimbisa mudikani ndeichi, vanhu vari mupathway yelife yako vakaiswa naMwari to stand and help you vanogona kuregedza, asi Mwari havaregedze nekuda kwokuti ndo vakatanga newe, ndo vanopedza newe. It was a privilege, dzaitova nyasha, waitova mukana wapiwa marudzi aAmoni naMoab to stand with the move inonzi Exodus kusvika vanhu vasvika kuKenani. Dzaitova nyasha dzaMwari kuti vakatorwa semukana wenyasha dzavagona kuwana kuvana veIsraeri pavari kuenda mupromised land, but they chose to say no. So vanhu vanoramba kumira newe inzwaka, zvinoita kuti rwendo rwatangwa naMwari ushayiwe support. Zvinoita kuti chinhu chakatovambwa naMwari ende wakatonzwa Mwari ende Mwari vakatotaura newe kuti take this move. People are assigned by God along the path to make things easy for you and better for you kuti mission ibudirire. But zvinoita kuti people will resist you. Kwete nokuti uri mu wrong move, but inyaya yekuti vanhu vanopiwa choice. Mwari anonamata kwene inonzi free will choice. Zvinoita kuti Mwari vataura newe, vataura neni kuita chimwe chinhu, ini semunhu ndoramba ndoita sekunge handina kunzwa Mwari. But chandinoziva ifavor, it's a great privilege yekuti paida kuitwa munana naMwari, God will use you as his hand to bless his people along the path. People of God, hear me very well. Zvinoita kuti vanhu varesiste chakaiswa naMwari mauri. Very possible. Hazvireve kuti kana una Mwari vanhu vachamira newe, vanhu vachakutenda. Sometimes people will believe when you are now established, not when you are taking a step and a move. Kusvika kuestablishment yacho. Inature yavanhu kuti they don't trust somebody ane vision. They trust munhu ava established, aachieva vision yake. Mupath yekuachieva, handitrust kuti ungaone vanhu vazhinji vangamira newe. Unless vari vanhu vanonzwa Mwari. Vanzwa Mwari, vanotya Mwari, kana kuti vanotenda Mwari, kana kuti vatenderwa naMwari kuoneswa. This is the move of God. Asi hazvitadzi seIsraeri kunopinda Kenani nokuti Amoni naMoabhu vakaramba nemvura. Ndaexperience chinhu ichi mudikani. Resistance yevanhu iripo. God will work in a way. Yaona kuti nyangwe vanhu varamba asi muridzi werwendo haasi kuramba. Miracle yaunogona kuona ndeyekuti the Moabites nevaAmoni vari mupathway yako kana varamba, Mwari vopa vanhu chingwa kubva kudenga, that's mana. Vanhu vopa vanhu mvura kubva padombo. Dombo rakafanana nezvaunga usingatarisire kuti chinhu chingabude nepapapa. Wakambobatsirwa here nemunhu waunga usingatarisire kuti anokubatsira? Wakamborasiswa here nemunhu wawaitarisira kuti uyu ndiye anomira newe? Especially zvichida une vanhu vawakatombobatsira iwewe. But when you are down, they are the kind of people wawaitarisira iwewe kuti they will stand with you. Life inodaro mudikani. Vanokurasisa wakatemba nokuti vanhu vane sarudzo nechoice yavanoita. Haisi guarantee yekuti munhu wawakabatsira when you are down
anobva amhanya to rescue you. Life haidaro. Vana vaAmoni nevana vaMoab vakaramba nechingwa nemvura, that's Nehemiah 13, kuti vape Israel. Mvura yepadombo isubstitute yemvura yematsime kwaAmoni. Saka zvinoita mudikani, ndoda kukuratidza imwe miracle inogona kuitika muupenyu hwako. Kana Mwari vakapa vanhu mvura padombo, iko kune matsime ende kune vanhu varamba nemvura dzavo, uchaona kuti munhu wausingatarisire, munhu wausingafungidzire kuti anokubatsira, asingaexiste marelationships ako, can be used by God to change and transform your life. I am a witness of such thing. Mwari vachiita muupenyu wangu. Ndine vanhu vandaexpecta kuti because we've done this together, because ndamira with this position ndichikavha chinhu ichi muupenyu hwemunhu uyu, munhu uyu ari close to me, ndaitarisira kuti kana zvadai ndiye achadai. Even you see kuti kune vanhu vanokupa mapromises nevamwe vanhu vanokuitira mulife. Tine vanhu vanosvika pakuti they will promise you good things and the promise will die as a promise, very possible. Then somebody does not promise, he just does the thing. Vanhu ivavo muupenyu ufunge. So vanhu ndinovafananidza nematombo. Vanhu vadzidzi vako vari kuita noise. People began to complain to Jesus. Vadzidzi vako vari kuita noise, vanyararidze. Jesu ndokubva ati, ava vakanyarara matombo acharumbidza Mwari. Hakuna dombo rinogona kurumbidza Mwari. Pautaura kunzi substitute yacho is the least you can expect. Hauna here dombo rakakupa mvura, raunogona kutoona wega kuti iri harisi tsime, idombo, but ukanwa mvura. I'm a witness of the hand of God using total strangers than the people I expected, even than the people I've also helped in the past. Dombo rako ngarikupe mvura. Pane dombo rofana kukupa mvura muzita raJesu. Pane dombo rofana kurelesa mvura iyoyo. Kana maramba nematsime awo, Mwari ngaakupe dombo rinokupa mvura. Unoziziva kuti dombo ndiJesu, uye Jesu unoshanda nevanhu. Wausingatarisire, wausingazive, munhu asingaexiste mumafoni mako, kona kutotanga kutaura newe auya on that mission to release water. Amai vangu makadiko ku UK, chenyasha chira, muriseiko mchembere, makadiko chira. God bless you, God bless you. Mwari vakusimbise, makumbo ngaaporeswe nezita raJesu. Amen and amen. I'm so happy to see amai vangu. Nyasha dziwanzwe mama, God bless you, God bless you. Ndafara kwazo, a happy new year to you. So nyaya ndinayo panapa mudikani ndinzwe zvakanaka. Vanhu vakanwa mvura padombo. Vanhu vakadya chingwa chabva kudenga, chareliswa nedenga, chinonzi mana ichi. Uchaona kuti iwewe panga pane option. Pandaverenga bhuku raNehemiah rati, the children of Israel, pakavhurwa bhuku raNehemiah, bhuku raMozisi rikaverengwa, zvakaonekwa kunzi mubhuku makanyorwa kunzi vana vaAmoni navaMoabhu vafanira kunge vari pakati penyu, chikonzero havana kupa Israeri mvura kana chingwa. Saka mvura nechingwa Israeri yakazviwana kupi? Mana came, appeared. Dombo rikavapa mvura. Saka ndiri kuti zvinhu zviviri izvi masystems emamiracles ari kusubstituta zviri natural zvaifanira kunge zvichiprovida kuvana veIsraeri. The natural realm can resist you, but the supernatural realm will rescue you. Ndiri kudeclare muupenyu hwako iko zvino mudikani. The natural realm inogona kuramba. Vanhu vawaitarisira, hama dzawaitarisira, shamwari dzawaitarisira, vanogona kuresista the movement. Vanogona kuresista
to stretch their hands towards your life concerning zvinhu zvaroda kuachiva nekuita. Dombo rakapa vanhu mvura, that's a miracle. Dombo rakapa vanhu mvura, that's a miracle. But in the first place, mvura yaifanirwa kubva kupi? From the people of Moab. Nehemiah 13 yati, vana vaAmoni nevaMoab havatenderwi kuramba vachigara pakati pevana veIsraeri, nokuti they did not meet the people of Israel with water and bread. So the supernatural iri kuprovider apa. It can so happen in your life today. Dombo chi, tichaenda here padombo kunonwa mvura. Tichaenda here padombo kunaona help. Dombo ndi Jesu. Jesu uchataura nevanhu vausingatarisire, vausina kubvira wafungira. Kune vanhu vekuti vakaminister into your life, vakaisa help muupenyu hwako, vakaita chinhu mauri, you only see God. Because they don't know you, you don't know them. Hamuna kumadhira makaita, hamuna kwamunozivana, hamubva kumusha kumwe chete makazodi, but they just feel in their spirit to minister into your life. That's a rock pouring water. Father, I pray for the supernatural water. For you are the living waters, Holy Spirit. Vanhu vakaresista, munoramba muri Mwari. Vanhu vakasamira nene, munoramba muri Mwari. Vanhu vakasagamuchira zvamakaisa mandiri Mwari. Asi imi muridzi werwendo, ndinonosvika Kenani nekuda kwenyasha dzenyu. VaMoabhu vakaramba nechingwa, vaAmoni vakaramba nemvura, ndichanwa padombo nokuti muri Mwari. Father, I pray over the viewers, no matter the resistance against their lives, may doors be open. Dombo ngarivape mvura, chingwa ngachiwanikwe, mana ngaiwanikwe Mwari. Ngavadye zvinobva muruoko rwaJehovha wokudenga. Ngavanwe mvura yakavigwa mudombo naJehovha nekuda kwevana vaIsraeri. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. I decree and I declare, water will come out of that rock. Kwausingatarisire, kwausingafungidzire, the hand of God is not short. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. God bless you, people. We'll meet again tomorrow. Nyasha dzamwari dzikuchengetei, nyasha dzamwari dzikugonesei. You can also send your airtime or data, so we continue to broadcast on daily basis, sharing my morning devotions as a family. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, vakugonesei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.